Isabel hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki ndichiponiko chiri kushoka nenge moto nkati machirongwa Boshongora segment zakawandisa baba zakawanda zakaremerwa ndotangane pachando pagweru apa makaniko akawanikwa ari murumu make achigadzira engine yemwe munhu akashama ari malisearch asina kumbobvira kana chinhu mati makanika chahwa wakaita sei vakawanikwa vachigadzira engine yemunhu yemotokari vakashama vasina kupfeka kana kusunga kana bhandi zvaro vari pai vari murumu mavo rushedzera kuti every Thursday ndozuva randinogadzira maengine chete saka paevery Thursday ndinogadzira maengine chete vakazoita 2 months vaine motokari yemunhu yatengwa zvese deposit vapiwa but mari motokari havasi kuita sei havasi kugadzira achibva azosvika munhu akapenga ati ndiri pano nhasi asvika zvikanzi aiwa bosi vanogadzira mota maengine every Thursday and chero kukaita mabreki chero kukaita chimwe chinhu chinonzi chinoda iwo avabati vanenge vaita engine and kana vapinda murumu imomo avabudi vanenge vaita engine kungobuda kuita kutoilet nokudya chete vakazosvikira zuva iroro zvikanzi vari murumu ndo maruta zveengine kana tisingakanganise pamuengine ritotiwa ndiani ndeyako so pavakapinda iwo vanozvivharira door vakabva vavhara vapinda mukati ndobva vakangana kukiya door muridzi wemotokari aipenga chibva svika chivatsvaga paka adhara pakatapinda mumabvuku murandakadzi akawanikwa iye aine mapensi anokwana kuita 172 evarume sisi vanoenda patachiraini vakawanikwa vaine 172 mapensi evarume wese wavatamba naye pendi rake rinosara ikoko Baba Isabel papa vanotitora seri ko iwo vacho vanenge vatamba nasisi ava vanenge vasingazviziva here kuti kemukati kaenda vakatozviziva ende tazvitaura kakawanda kusanganisira ndikambotaurai paboka iya yekuti mishonga hamene kuti mishonga ukawanda but ndakazokwanisa kutaura nawo mashoko ndichakupai Zimbabwe ndakapakata ndineye pachihota yemwanasikana anga achigara pamba pavatete pamba pababa mukuru vakamupana chibharo ndokubva vamumitisa ndokubva vazowirana kuti onai kuita bonde kwamaita aneni ndazvitakura zvikanzi no problem ndokubva wana murume wake ndokuroorwa murume atoziva kuti aiwa no wakazvitakura hako but ndichagara newe ukapona mwana wako tozoita sei tozoita wedu zvikanzi baba mukuru zvandakuenda ndimi chetinga preparation mimba indeyu iyi ndobva vawirirana akatozotorana nemurume wake kuenda kwababa mukuru kuti tauya kuzotora preparation nemurume wake zvakaitika zvacho chiremba simba dhakomanda chinomakwanani mune basa rekunzvera vanhu pamweya ibvani bviri kuitika mukati mwadziko raZimbabwe madzibaba katsiru madzibaba bozi baba girazi Baba Masango. Baba Masango. Pa Velvet. Baba Owen. Ko iwo vedu ava. Namba dzekufona. Quiz yetu ya nsiku ya lero uno tinozivaka kuti munyika yeZimbabwe tine 10 ma-provinces. Zvakadaro tine ma-districts mangani. Mukati mwadziko raZimbabwe tine 10 ma-provinces. Koma ma-districts mangasi kana uchimadziwa kuti mangasi tsudzuka kutumira ka answer yako pa WhatsApp number yatu initi 0713-938-538 0713-938-538. Papa Isabel is ready kuti vadziposhongore. Friday. Hoza Friday, hoza weekend, hoza mpela viki. Asini kutandirera izvi. Kundaita sei? Zvoda kungorowa panongonya. Kuti ndimura pantsoma. Baba Isabel. Auzeni kuti muri kuona monya repa kanyemba bota poste alongside monyo repa gokwe kada munhu akatsuka kuti sei rikiti vu ayaya yo hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu paka mukatirekezani kandipitifize nkati magweru tipobata vana makanika vana makanika muriko here iso tinobata dzeseka right ana sisi vemugwagwa ana godobori vana makanika vasikana vachangororwa mapurisa madhokotera masabhuku tinisangura rini
pamati masabhuku apa ndiri ninyaya mukoma KB yepagokwe kwa headmaster uya wokupondwa nemurume achinzwa pamukadzi wangu doro. Mwanakomana uya wokuponda headmaster mwana wa sisi wa sabhuku mudzimbo uyu mwana womkwasha wa sabhuku. Sabhuku izvo zvitara kuno kwatiri kuita abva endeswa kumataredzi mosva kwa chifi nembudziya zvisinzi kudiniko achinzi izvo ndimi mune mhuri yakaita zvinhu izvi but iye ari kuti mhosva yangu ndiyei uyu mwana wa sisi uyu mwana wa sisi wangu kwete mwana wangu ini ndiri sabhuku murume wake wa sisi akachotsvaga nzvimbo ndikamupawo pekugara uyu akapondewa hoyo akachotsvaga pekugara ndikapa pekugara ini ndiri sabhuku. muzukuru akapara mhosva apo sekuru yes ndiwo vari kuendeswa kumataredzi mhosva kwamambo. zvikanzi vaiimba parufu kuti vachitaura zita rangu kuti sabhuku honde wakatanga aipere moshi aiimba ndiani kwanzi vanhu vaiimba parufu ndio zvavaiimba hamba neshamwari dzaheadmaster vaiimba vachiti zita raishandiswa pakuimba nderangu ndokutaura kuti sabhuku ndandichitaura navo sabhuku ndasachiti izvo zvinanzi ndiri kuenda mudare masipise mudziya chifi nembudziya ndiri kunopinda mudare ndatopiwa samoni tsambe kuti ndiri kudiwa kudare kwa chifi nembudziya musi wesvondo. sezvo nyaya iri kumatare regai katimboimira asi kana yazotongwa tozoudzosa kuvateereri orit kana iwewe mwana wako apara mhosva unokwanisa here yekusamonwa kana kuti kusungwa nemhosva yemwana wako apo muzukuru ndiyatotozikana kuti ndiyakaita zvakati asi sekuru vozosamonwa vachinzi muri kudiwa kudaro. Okay, lekezani katiyembekeze tibve kuti ichatongowa tani ichokwadi muri yezimbabwe sekuziva kwenyu ndaridza futi ndaridza hosho ndaridza muridzo ndiri kukumbira muri yezimbabwe matimana wese kwamuri ipapo mungave mundege muri kuenda kunze kwenyika mungave mundege muri kuenda kuvhiki force munyika yezimbabwe mungave pamuchato mungave patisabhuku muri kutonga nyaya mungave pamusika mahwinde muri kuenda mabhazi mungave mukati menzvimbo pese pamuri vari kutengesa muri retail pese pamuri ipapo ari kutengesa airtime ungave pagoridhe pasi pemugodhi mese mukati menzvimbo ipapo kana pane ari kure nemi ndatinyorai tsamba kana kutumira shoko kana kuridza muridzo muchivazivisa kuti manga muchizviziva here kuti National FM ndiyo nhepfenyuro inoteererwa nedzimwe nhepfenyuro the whole nation on one station. Paka Gweru maticha kugweru chiri kuti tani sorry yana makanika nangoti ndingodarika nemugaraji kugweru mukoma KB kune murume akashandira imwe kambani inozikana munyika yeZimbabwe kuti kutori nedzimwe motokari unoona dzakatonyorwa kumashure kunzi chakuti totoziva kuti garaji iriwo mberi rinozikana munyika yeZimbabwe rimwe racho rinotengesa dzimotokari nekugadzira dzimotokari kuchisevhisa zvokuti kana ukatenga motokari ikoko inogona kutonzi inonosevhiswa ikoko ende makambani mahombe anonosevhisa motokari ikoko chikonzero vanozikana nekugona basa iri mumwe murume ari makanika ndokushanda mukati megaraji iri ndokushanda makore anokwata kuita 18 years ashanda mugaraji iri ndokuzoti ndamira basa vendiwarega ndimwene kumudya ndigere ndokunovhura kambani yake Daniel Roshiwiri Bini4 akaramba achinoita umakanika asi chakasiya ikambani yaishandira murume uyu akatobotanga ashandira pasi pemuti nguva diki ndokusimudza mudhuri ndokuisawo piti garaji ritorina namaplate rinonyatsoonekera Zimbabwe ndokuvhura garaji apa asavhura garaji kudaro iko zvino zvaavhura garaji ane gore ne7 months avhura garaji aiwa vasevenziwo varipo vanoonekera ende zvinhu zvinoda kuitwa ipapo zvinoratidza kuti chikoro semunhu akabva mukamba ngombe pakazoita mainjini edzimotokari awanda anongogara ipapo but motokari hadzichabudi motokari dzakagara ipapo asi vakawanda ndiri mukati mekutaura navo pamusoro penyaya iyi vanoti iwo waiti ukasvika pagaraji apo uchida kukomplaina nezvemotokari yako ukangotaura naye unopera simba unobva wadzokera zvakukumba gojono ririkiti bvu kuti uvave kuti upupute hauchisina simba unobva uri chishisha ufuno richibuda ukamaona asipo ugopinda muvasevenzi vake paanongopinda chete ririkiti bvu chaipa kuti anunuke kugadzira motikari dzinenge dzauya chiina ipo mabasa mazhinji anga ari kumira angari mabasa ekugadzirwa kwemainjini kukasvika mabasa madiki ekuti kuda kuita mabreki motokari ida kubviswa magearbox kuchiswa clutch plate
malights nezvimwe izvi zvimwe zvese rimwe department resakarira but kuma engine aiti handidi mwe munhu anogadzira engine munhu ndiri ndinogadzira engine munhu kusvikira ndazoti ione kodzero nekuti engine ndiyo motokari yemunhu ndizvozvo zvokurekerengera kanaka saka aiti iye kana achigadzira engine sezvo ari iye kuti hakuna chinhu chaigadzirwa mugaraji chikasazopedzisa kutariswa naiye to make sure kuti vakunyora invoice yekuti munhu akubhadhara mari kuti munhu akuendeka vomeka sure kuti chinhu chaita zvaiperera kwaari iye angave malights angave mabackpads angave clash plate yaiswa angave chaitwa chese ndiyaipedzesa but engine yaitwa naiye zvazoitika ndezvekuti kune murume akazoachiva papa about 17 maengine emota anga aripo asingagadzirwe mamwe anga kusvika kuma 7 8 9 months aripo ipapo murume uyo anoti motokari akamira achiti mota yake yake yasvika mu6 months but achiyamira kudaro anga nimwe motokari yaishandisa but iko zvinozvi motokari yaishandisa yafa zvakare ndokusvika apo anongoona kuti bosi avapo but bosi ava vanonzi iwo vanogadzira maengine every Thursday ende kana vachigadzira kwanza vanogona kutogadzira kana maengine emotokari maviri pazuva yes utopera kuasembla engine emotokari yese pazuva vanogona kutoita kana maengine maviri pazuva asi vachigadzira every Thursday ende patori neroom yekuti zuva ranenge achigadzira engine havatenderi kubata rimwe basa once vapinda murumu yekugadzira engine chavo kudya nekuenda kutoilet havadi dzimwe nyaya kunzi pana pamboita mabreak yamutitarisire vanoti iwo ndikambonotarisa imwe mota ndinogona kuzogadzira engine zvakaipa ndikasiya ndavharira rimwe bhoti mukati saka kana ndichiita engine handine rimwe basa ende ukaona vabvuma kuti ndakuya kuzokubatsirai pane rimwe basa ramuri kuita vari kureva kuti havachatodzoka kuengine so engine vatosiya okay so vanoti iwo vakanonoka kusvika muridzi wemotokari achivasvika teva kuvava chivavava enge chiri chitatu chadarika ichi avava zvikanzi allright bosi avapo but mukada kuona bosi maengine anogadzirwa every Thursday saka imimi taimirai Thursday kuti muchisvika panapa mukasvika mukataura nawo handizivi kuti ari kumenjini iri kumberi ndeipi inogona kunge isiri kumberi yenyu imimi mukasvikirana mukataura nawo sezvo Thursday achigadzira maengine inogona kupinda yenyu okay ndivo maritaura nawo vashandi ndokubva asvika murume uyu Thursday ndine zurukwa vasvika zvikanzi vasati vasvika kuvafonera foni haisikuita murume apopota zvikanzi time uzodzoka but every Thursday vangarofa zvavo mamwe mazuva but Thursday vaite sei avarove ndobva abuda akati ndichadzoka achingopedza kubuda bosi achivasvika asvika pendriketi vapindira so bosi paakapinda achibva vaudzwa zvikanzi ndeupi zvikanzi vanzi allright ndobva vapinda mweme bosi yape vanzi kuti ndiapinda ndobva vatora engine iyoyo ndo yavanga vakuruka vari mukati memba iye vachibva zvinozvivharira imomo vanozvivhariramo pakaita masipana vaingotsvaga vaiti vakambobuda vodzoka vakabuda vombodzoka zvisiri zvavanomboita so mukupinda mukupinda nemuba vanozvikira nemukati havadi kudistebwa havadi kunetswa baba isape mataura wane kuti engine ikakanganiswa motokari yeseta sei ichokwadi kuti engine yakaipira kuti akuti kana yaita problem munomonzi yepinda pasi tasata bhoti takasungwere zvinenge zvatovharirwa mukati apo munenge matodzorera engine pabhoti rayo saka zvakakosha zvavaita saka kuruka kwavaita engine vakazokangana kukeshi do murume uyo kwakusvika mwene nchiro wamotikari ndobva vangonzi aiwa ende munoti tavaona hedu saka vanenge vaita sei umo ndoma vanoshandira Thursday murume uyu ndikungonosvika ndikungoti do achingonodaisi vari kutoona bosi vakatokota marutasetesa engine yavo vari maresearch vasina kupfeka havana kusunga kana bhandi chizvarirwo musoganda dzenyurisina mambava apo vakatokota maruri zvautari vari kuzama kuti vari serious kanyeba ndiri kuziva kuti munhu wese ari kutoona vhidhiyo izvizvi makalika ari kutoonekwa izvizvi firimu riri kuonwa nevanhu kunzoka so murume anoti achisvika iye akasvika akamira achiva kuti ndokushama akatarisa ndiri kuona zvakanaka here saka iye chakakwanisa kuona ndechekuti bosi vachipedza ava vakasumudza musoro ndokutarisana na nemurume uyoyo kasoma iyeye but makanika uyu anga akazvisunga mutezo netambo so masungira akaita mutezo kega tambo iyi yanga yakairembera kasipana kadiki kandoratidza kuti kasipana aka akatoshandi kuita senge tomasipana tinokuti unogona kunge ukatenga
ukasungirira kana mumoto kungarembedza display yake kuti kanoratidza spana but akana kana size nebhaudhi rakanobata akana basa rakanoita but kari kaspana okay. ndiko akasunga mutezo netambo yeblack kunorembera tambo uku kune kaspana kadikidiki kari kurembera ndobvati ndofaramba kutarisana murume anoti takatarisana kwenguva takangotarisana so makanika tobva kuti pasi donera pasi sokuratidza kuti munhu aita sei munhu avhunduka muridzi wemotokari ndobva buda panze ndobva ati ndiye makanika here bhosi wenyu uyoyo achibvunza chi vakomana vanoti ivo kana murume achigadzira motokari mukati umu kunyange achida spana kana 2 yaari kuda haagamuchidzwi nemunhu anobuda panze unotora spana yake odzokera mukati haana wanoshevedza kana kudana mabasa ake ese murumu anoita ega anoti vakataura vachiti ivo mainjini evanhu handidi maproblem kunzi kwatorwa chakati kana spana yazoita kwakati kana kuti kune munhu apinda ndokuziva kone munogona kuba mukanibira zvinhu zvevanhu anogadzira ega saka haadi munhu anopinda imomo so achibuda panze achiti imi ndiye makanika iroyo zvandiri kuona kuti kwazvizvo vakomana ine nyaya yekutya vakati hatina simba rikuye kumboza tende kuenda ikoko zvikanzi manager wedu ndewapi ndeapo vachibva varatidzwa manager pachake akabva akati even neni ikoko handiite sei handisvike hamuna here zvamuri kutaura nekupindurana kuti munzwe chizvo kanzi no munhu ari kuno kwanditozivi kuti mupenyu here ndo zvakaita kuti ufambe manager akati vakomana vaya kunoko ndikurisika kumira padhoo vari kuona makanika akarara akashama bosi vaya akarara akashama kudaro vanhu vese achibva vamira hapana akaita action nguva yakanzi namanager regai nditore foni but ndoda kufonera mudzimai wavo makanika achibva amuka but mamukiro akaita akabva ati kuna manager akashedza nezita kuti Ezra uda kufonerani zvepano pabasa ndezvevarume unofonera mudzimai wangu kuti zviite sei but manager anoti pfungwa dzangu inini dzakati ndiye munhu wandigona kufonera mukadzi wavo makanika uyu akashanda 2 months nemwana wake akamudzinga pabasa achinondikanganisa basa ane mwanakomana wake akaita fit and 10 okay. but pabasa apa akamudzinga akati basa rangu ibasa rangu harisi basa rako mushure mekuti mukomana uyu akanga arovana neumwe mushandi zvikanzi rundikanganisira basa ndobva adzinga mwana asi mana yeko akaenda ndiye akamutsvagira akati zvese ndichakuitira kwaunoenda ikoko but pandoshevedzera handikude mukomana achibva aenda so amuka kudaro muridzi wemotokari akabva ati guys ndichazodzoka regai ndiende makanika akazoshevedza vashandi vake vese achibva avati ndiri kukumbirawo kubvunza kuti ndiani aita kuti murume uyu wemotokari yandiri kugadzira apinde umu hapana akadavira manager achibva ati paatosvika nandistoripo antozivi kanzi vese vakomana kushandira panze uya musarende matools angu apa you are fired basa rapera vakomana achibva ati tokumbirawo mari dzedu svakanzi right chirambai muri muno muyadhi munomu kusvikira na5 mari yenyu ndinenge ndakukupai ende mari yenyu iripo manager amene zvakaudzwa nezvakaudzwa achitaura ndobva apfeka hembe dzake ndokupinda mumotokari make achibva agara apinda motokari make agara kumapasi 3 pakauya murume kwaguru matenika ukuona munhu yakashama uyu kumapasi 3 vari kuona utsi uri kubuda murumu iya inogadzirirwa injini yayo vari kunotarisa vari kuona injini yemurume uyoyo iri kutsva injini yemurume akauya kuzobvunza injini uyawe iri kutotsva irimo imomo injini manye vanhu vamwe manye nemavhu kuita sei yandirika wangu vakaidzima but injini yakaita sei yakatsva ndobva vaidzima ndiyo here injini yange ichigadzirwa namakanika ndio injini yange ichigadzirwa iyayo yange itoturikwa mahedzi zvese mahedzi yange atoturikwa zvese kuti pangosara hameno zvemafainal zvekungopesa kuti mangwana injini ndodi yototurikwa ichibva yatsva maimomo murume imomo mune zvinhu zvakawanda zvirimo hapana chakatsva chakangoswa chete moto waingobuda painjini iyoyo ndopaikabuda ichibva yapera so zvakaitika maindi zvokuti makanika uyoyo pakanzi muri kubuda motomo makanika ndiye akanzi izvo ava ndavadzinga basa manager ava ndakadzinga basa mushure mekuti iye achitodzoka andakambobuda kutsvaga mari dzevanhu achidzoka achipinda ndiye akaona ari kumotokari yabhosi utsi uri kubuda murumo vakomana vevadzingwa basa but vakagara vakamirira mari dzavo achibva nzi ina unotarisa ndikunotarisa akaona kuti soka iye akazoda kushedza zvakare vakomana kuti ndiri kukumbira tidzime muti vakomana vakati isu hatichiri vashandei pano ndobva amira ndobva aramba akagara iye
ari mumotokari make aramba akagara kudaro anga akatopfeka hembe dzake uyu achibva kunozama kudzima motokari achichedza manext door nemagaraji manext door munenge mune kuindustry kwega vakunodzima kudaiso moto achidzokera kumotokari kuti ano tadzima but engine ndoita sei anobuda mota ari kunosvika ari kuona abvisa trouser rake bosi vave avachisina kupfeka trouser but vangosara nekapendi but mutezo wakaiswa panze nekaspana kaikai kakasungirirwa ikako kuchedza bosi havasi kutaura kuchedza bosi havasi kutaura ndobva azama kuda kufonera madhamu achikwenda kufonera madhamu anoti kunokubasa 20 minutes past 10 tinzwe mashoko anotevera rambai makabata Zimbabwe tiri kudzoka manje asi ndizvo here zvokuti unosvika kapa kusungirira handiti kakanonzi kachi kasipana kadiki panengo yakavanzika kuti uzonzi uri baba naibaba Isabel apo ari kugadzira engine akakangosungirirwa chete masipana ari kushanda nemamwe iko kakasungirirwa chete apo uri mariseche hauna kupfeka baba Isabel. So vashandi vepakambani apa vadzingwa basa vachibva vachezera kuti toda mari yedu bosi vachibva vabuda kunotsvaga keshi manager ndiye akatumwa bosi vakagara mumotokari mavo manager achidzoka kuti ataure nabosi nenyaya yemari vakomana ava ari kutarisa kuimba inogadzira makanika iyeyo ari kuona hutsi uri kubuda ndiri kuona hutsi uri kubuda umu ari kunze notarisa ivo havana kuenda ari kuona rusvika ari kuona injini yaigadzirwa nemakanika iri kutsva ari kuzama kushedza vakomana kuti yamondibatsirewo tidire mavhu vakomana vanoti tadzingwa basa atikwanise kukubatsirai anodzokera kuna bosi anoti zama kuti anoshevedza vari manext door ndo vari kudzima bosi havasi kubuda mumotokari mavo paari kuzodzokera mumotokari ari kunoona bosi vabvisa trouser vasara zvakare vaine kabudira kahembe kemukati kaikai vakabuditsa kaspana kaikai kakasungirirwa pamutezo karimo imomo anotaura nabosi havadavire anovasungudza bosi ari kudavira ari kuvhunwa kuti rega ndifonere mudzimai wavo ada kungofona kungobata foni chete kuti yada kutoringa hei mira zvekufona uri kufonerani zvepanapa ndezvepanapa ndezvekubasa zvepanapa ndezvepanapa bosi anomuka ichoti no mari udze vakomana ava hapana undoda kuti abude munhu asina mari yake uyu ari kutaura nyaya yekuti kwamanga mandituma andirachanda waya nacho bosi vanopinza maoko mohwavo vanobuditsa bhando remari vanoshedza vakomana umwe neumwe anopiwa anopiwa mari yake anonzi fonera muridzi wemotokari iyo ine injini yatsva auye pano ndobva afonerwa ndiye akambouya iye saka aita senge munhu ambogogoma kuuya achibva asvika akanzi pinda mota tigare achibva aramba akati mota ndigare ndoda kuti taurire panze zvikanzi no ndaona sokuti motokari yako iwo nguva yayagara yakawanda handizivi kuti tinotaura here rudzi rwemotokari zvairi chimbotaurai vanhu vanzwa motokari iyi ndedziya dzinobereka chivhiri kumusana itoyo yakanga yafa ichigadzirwa itoyota safe iyoyo so ava bosi vanga vakagara motokari yavo inove dziri mazuva ano vanonzi GT6 ndo yanga akagara imomo zvikanzi ndaona kuti mota yako yakagarisa saka kugarisa kwaita mota yako une zvaunoda here zviri mumotokari noti motokari ndoda kukupa imwe motokari zvikanzi kudini inodhura kana kuti yakanaka kudarika motokari iyoyo zvikanzi kana muri mada kudaro handirambi ina chifungidziro muchagadzira motokari yangu ndo zvandaida kuti mota yangu yagarisa zvikanzi toda kupa imwe motokari handifariri munhu akutsamwisa makastoma unoratidza kuti iwo uchanoudzawo vamwe pamwe une dzimwe motokari uchiramba uchiuya panapa basa rangu rinoramba chiasi richikura ndokuratidza kuzama kuyanana nemunhu oyo zvikanzi izvo ndikakupa iyo ino mota yatinayo panapa unoida here zvikanzi ndoida zvikanzi uchitora motokari inoyo ndiyo uchatora toenda totaurirana toita mapepazi edu toita sei right tiri kuzvita mangwana but izvo zvichero kada kuenda naye motokari unogona kutoenda nayo ndobva tofonera mukadzi wake kuti auye neimwe motokari ichibva itouya imwe motokari uyu achibva tonachi nemotokari iyi uyu murume achibva tora motokari handirika achingonosvika pari kumisa motokari pagedhi motokari ichibva yadzima motokari yadzima ari pagedhi kuti achimutsa motokari yari ipapo motokari haichamuki so motokari yakazotemwa pawindscreen nespana nani ana kuoneka ende spana yachona yakatodondera mukati yakatobora windscreen ndobva yapinda mukati iri spana but spana yacho manjika number 30
zisipani naziwombe asi ari pagedhi rekumba kwake ndobva tosiya motokari pano aunodza mukadzi wake zvaitika zvikanzi zvinhu zvikazvi siyana nazvo apo murume uyu haasi kuziva kuti injini yake kugaraji kwavwa uko yatsva murume uyu audzwa kudaro ndika wanike panext door pake panogara mukomana aimboshanda pakambani apa pakugaraji apa adzingwa basa motokari ari kutaura kuti ndozvaitika ndachigadzisa motokari kati mufanira ari kumuka kuseni angasingamuone nokumukira basa ka motokari yangu yaigadzirwa kati ikatsva saka motokari ndakaipiwa kadai sukanzi papi mndara ndo pandanga ndichishanda ka patori neinjini yakatsva nezuro ipapo ndime mundara makaya muchipopota sukanzi injini yenyu yakatsva imi kana makapiwa mota iyi yakatotsvira murume ende murume yakadai so achibva amufonera sukanzi ndiri kukumbira kusitura motokari yako injini yangu kunyange yakatsva ndikuda injini yangu murume uyu kwakuita mazuva aine injini uyu muridzi wemotokari iri pagedhi so vari kutokwanziswa dzimwe dzenguva motokari yakapaka ipapo vaitogona kuona nyoka ichifamba mumotokari udayo nepaskrini udayo ichitofamba kudai so mukasvika padhuze hamuchaoni but kana muri kure motiona ichita se ndobva atsvaga munhu zvikanzi atsvaga mubatsiri zvikanzi enda unodzorera motokari iyi inonopiwa motokari yako kunyange uchida kupiwa motokari tinogona kuenda tose unopiwa motokari ndokuudza kuti iyi haina zvayaitwa iyi motokari iyi gudhu lake zvaitwa iyi mota yaikudonetsa iyi ndo pakazoitwa tsvakurudzo mukoma kebhi nyaya dzakubuda chinzizo pane vanhu motokari dzakagadzirwa ipapo apa kuti 11 vakaita maaccident nemotokari dzakagadzirwa apa uyezve kutori ne2 vamwe vakatsvira motokari pane mamwe injini akaitirwa injini ipapo so motokari iyi aisitatirwa pagedhi ichiripo uyu pakati ndiruda injini yangu akanzi kudini akanzi unoyautora asi kuramba saka iko zvakuda zvezvongoti akanzi ndiruda injini yangu anzi yautore ndoya musokati anonzi huya zvese zvaangotaura zviri kungodavirwa ari kungobvumirwa ipapo asi pagaraji iko zvinozvo hapasi kushandwa pakavharwa asi akafonerwa anodayira ndiani aunza nyaya kuchimuti muridzi wemotokari yekutsva uyu okupiwa motikari ichibva yanodzima pageti ichibva yatemwa newispana apo bhose vaigadzira mota vakashama vasina kupfeka vakasungirira spana pamutezo 13 minutes to 11 rekati mbotengesa tiri kudzoka manje tichitora nhare pamwe chete nemamessages ari kubva kuadiwa vateereri manyama. Inotenda Zimbabwe nokuramba makabata kachemoti. Tirimo mukati machirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM Kanyemba na Bozongora. Makanika wekugweru uyo ini handione mhosva yake kana kuri kuti aigadzira mota dzichimuka zvake aigadzira akapfeka kana sina hatinei nazvo. Mumabasa munoitwa zvikukutu umo zvatisingazive zvedu asi vanhu zivai kuti hapana chisingaperi. Mutsa Kelvin Zhwau tinashe gotora tichaona makwere Trimoliba King Mambozi Mandombo Regai Samuel Gwaya Nobet Chabeta Mpukanya Innocent Manyoso ndinonzi the radio inspector Shekman Matono takachibata chemoti baba Isabel. Makanika hana mhosva iwo idzo motikari dzese dzakagadzirwa mainjini dzimwe dzacho garage apa dzimwe dzacho dzakaita maaccident dzimwe dzinotsva vamwe vachifira mukati. Yes. Endi munhu uyu akauya achida kuona kuti motikari yake yavapapi pakugadzirwa achibva aona makanika uyu asina kupfeka injini ichibva yatsva apa achigadzira asina kupfeka akasungirira tambo ine kasipana kadiki pamutezo wakavanzika. Spana number 30 rikuti pawindo remota zvimwe zvino hatina zera nazvo ndinonzi tambudzai chinyanga pachitange. Spana yakabva kupi? Apo murume uyu aite zvokugadzira mota anotoendesawo mota kugaraji apo mota yamira pagedhi kuti achivhura gedhi apinda mukati motokari haichamuki achimirira kuzama kumutsa mota motokari spana yekurowa pawindscreen iri kupinda mukati iye aite zvemafanira. Baba Jacob kuVictoria Falls kekekekedi nekachipanira pamutezo here nyika ino inonaka mani totenda vakairwira taizodzinzwire piko dzinonaka idzi kekekekeki rikiti bvu kuseka kwepachemoti asi nyaya yeinjini inoda mapurisa asi kunenge kwakutosa mukomana wekudzingwa basa panyanga dzamushore nekuti nyoka yakatomunzwa achiti udza muridzi wenjini saka inono
inono manyaro kuna baba kachipanera. Okay, mainzwisanya message baba Jacob pa Victoria Falls ndine kachipanera pamutezo here nyika ino inonaka mani tinotenda vakairwirwa taizonzwire kupi dzinonaka kudai porikiti bvukuseka kupa chimuti asi nyaya yeinjini inoda mapurisa asi kunenge kwakutoisa mukomana wekudzingwa basa panyanga dzamushore nokuti nyoka yakatomunzwa achitaura. Kuti nyoka ndiani? Ndiye muridzi ndiye makanika, muridzi webusiness ka sei mota yakapiwa ichinzitora motikari iyi nokuti ndagarisa nemotikari yako isina kugadzirwa. Pati pane nyaya dzakawandisa izvo zvichibva panapa veukama mwa kufuna kuti bozho zvakawanda zviri kuitika kutaura kuno kwatiri kuita kuti uri nemwana akashayikwa ane 6 years mwana musikana ane 2 weeks asingawanikwi uyezve kuvhurwa kwakaita garaji iri pane zvimwe zvakaitika ipapo. Mwana wamakanika wa businessman haasi kuwanikwa kubva rini? Anzi ane 2 weeks asingawaniki. Makanika uyo zviri pachena kuti aive akarombera pabasa pake. Ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown Glendale. Ndinomusa vagari vese kwa Major Brown nevagari vose kwa Ula Famu na Alec Gweja Fani Mafuta Mrs. Leas Susan Murindi. Ndinoti happy birthday kumudzimai wangu anonzi Alena Shirata asvisa 21 years nasi. Iye makanika uyo businessman ari kupizvozvo izvezvi business. Ndichitaura neimwe hama ipakati pevanhu vaviri ava, makanika nemuridzi wemotokari nezuro vakabuda vaniko vakaenda kwavari kubatsirwa. Ndokwakazobuda nyaya yekunzi kumwana aripi. Toda kutanga taunza mwana panapa. Mukadzi wamakanika akashevedzera kuti ichokwadi mwana asi kuwanika kumba. Mukadzi wamakanika ndo pakati akasinge munhu ari kuvhurika. Saka vati ivo kunosvika kuma 4-5 manheru vanenge vaakutaura neni kuti nyaya yapapi. Pakaipa mukoma KB na Bozho pakaipa vanhu vari kubata munyika muno anodi shutu kuruwa panonzi pawoka. Woka mtamba. Baba Isabel, tingati murume uyo anga akarombera here basa rake? Handizimko baba pati. Why? Aigadzira mainjini asina kupfeka. Aizvita musi wechina chega. Uye mukusapfeka kwake anenge akasungirira ntambo pakavanzika apo kumberi kwacho kune kasipana. Apa vashandi vese havatenderwi kupinda murumu maanogadzirira mainjini. Ispana anotoenda kunotora ega panze achidzoka mukati, but kana ari panze achitamba rimwe basa anoshedzera ari pasi pemurani peshakati, but kana ari mukarumu aka ampinde munhu. Kuseka kupa WhatsApp plus 263 inono chikoro chega hanzi achichashande pakuda nemakwara gweru yasinga black. Ndinonzi Innocent Nyamhindu kumande ya 2 Bermuda Honde Valley wechele. Pari zvinyambotungamira. Yaro vakaroi. Gokwe. Yaro vakaroi. Gokwe karo wane zuro. Gokwe karo wana mai vaine zuro mkoba kebi. Chikoro chete achashande pakuda mankwara. Makanika uyo hasi chawa here kana kuti kadiki. Ndinonzi baba tapiwa ndiri pa Stone Ridge kudemu. Kune mumwe anonzi Magiriva aka. Magiriva vakanika. Aripo papa pamshaya bhadha. Sikarudzi ndiyo yakajamuka ikakanda kaspani zvezvinhu zvemushonga spani hanzi yakakurira munzira ita kuti mashasha Shakeman Matono London Bridge ngaipe Addington pwanya Sheki Manuere tichaona makwerere tinashe Gotora Amake Nosa Amai Craig Maichinga Yeokai Mapie ari pa Botswana Victor Katiyo Trimo Liba ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu muguruwe zvikanzi nekaspana iwe wakuda kudijairira manje pari kundiisa pa yako engineer sara kuna GT6 chepagweru chakaipa icho dai mambo warovera vanhu vaye vakatanga zvekubva kuna Elder Ushe Magombedze pamwe vangatendeuka. Zvakuda mwari mukatisi. Dai mukambo waroveraka vanhu vaye vatangazve kubva kuna Elder Ushe Magombedza pamwe vangatendeuka. Zvinenge zvichida vanhu apa nyaya yekuzoita mari kuti vazohlawa mudododo. Manje uchadlika. Iyo mari yekuromba, mari yemushonga inonaka ere baba Isabel? Baba Pati, imimi munozoona baba lese takagara tese. Pane here patinogara 30 minutes musati manzwa call ichipinda ichitaura nevanhu tsvaga nyaya dzakadai sezi. Munowanzwa wani? Vachiti ndokupi kunorombeswa? Kunoseri kunorombesa.
toda vanhu vane maresources vamwe tichitovabvunza kuti kuromba kunouraya hama, uda kuurayani, vachishedzera kuti chiro zvazvaita tozozviona kumberi. avaiwe 11:15 ichika achavharisa tarisai mune zviri kuita WhatsApp baba yei mushina unogona kufiriza sorry makanika kadiki sorry nhasi hanzi kudiniko kikiki makanika kadiki uri kuzvinzwa ka regai vakomana ndinonzi tinashe mupengo ndiri kuno kuchitungwiza aiwa panzi naRashio Nyabadza ari paDC zvikanzi motokari tinadzo saka tinogadzirisa kupi. Rashio ari paDC pamutasa apa kwanzi tinogadzirisa kupi motokari yangu izvi ine problem but ndoenda garaji ripi. Uyo makanika okugwero muzvina bhisimisi pane chechi yaipinda here inomurambidza akakugadzira mamwe mazuva kunze kwechina. Zvekereke atina kunge tabvunza zviri kuti kana kunzwa kuti anomwa tasati tazvibvunza ipapo kuti regai tisvake pamwe kugadzira asina kupfeka murumu munenge muchipisa. Urati baba pasi kumwe nekumwe kune mutemo wako handiti mazvinzwisa. Mutemo wechimakanika unoti vanoona nebasa iroro vasevenzi vako chaicho vakafamba vakashanda vasina safety shoe vasina worksuit kana hovorosi unotopiwa tiketi ichori mhosva. Kweyo ari mariseche muno mustudio amubvumirwe kudyira chikafu amudyirwe chikafu muno mishina namagaya. Saka tingati kudini chii chakaitika kugwero. Spana ndakudaidza kangani ndinonzi mai emandowa kuairport. Amaiwe tiri kudzoka baba Isabel vachinyudza gejo. Baba Isabel baba pati tiri kutsvagawo Junius Praga. Aiwa tiri kumutsvaga Junius Praga uri kuponi. Manager wako kana vateereri kana vavakidzani vari pedyo nevo muchimuziva muudze tiri kumutsvaga Junius Praga kana uchibvibva kana kuti para amwewo ane mudziwa. Tiri kukudawo kuchimuti kuno tiri kukufuna pano. Vatsigiri vako vateereri vako varikuda kusangana newe. Vari kunakirwa kani kunyanya icho chichidaka ichi. Tava muna August kwakupisa makanika uyo ainzwa kupsa hapana nyaya apo ndinonzi dhuga dola pamandara. Kana vana vechikoro vanondonziko zvinozvi mwedzi watiri pfekai dzakati mauniform basa rese rine uniform inopfekwa iyi ndeipi uniform iyi. Uda kuzorohwa nechipanera kachipanera aka ndikeya ndekai kanga kakamangiririwa paponi kakamangiririwa kako kadikidiki asi akazorowa windscreen stay state. Bonzo na Bojo BB Boys makanika aichika kusvibisa hembe dzake. Spana inofanira kakugara panzvimbo kuitira kuti usanetse vanhu ndosaka anga akaisungirira. Kakakasungirirwa akashande. Ndipei adresi ndiendeko nemota bike yangu itapfo kutimu mashasha yese ndinonzi Elias Armando pamachaya famu kuruwa takachibata chimuti kuti dzvi kuriseko kuruwa nhasi chiri chifundo nangumbusira zakuti muri kuti pata bwino amanaka tsvagai mari. Amanaka tsvagai mari nekushanda kwete kutsvaga mari nerubatsiro rwokuromba. Makanika akaromba uyo handione ari iye aigadzira kama injini uyo zvikwambo ndo zvaikanika mainjini ndosaka aigadzira kama injini akawanda pazuva rimwe chete. Aive neka behind the sign aive neka behind the sign mekaniki kaimubatsira basa ndinonzi Dazimeta Chingariwo pama avenues le mburi yeZimbabwe ndakusirirai parodhi. Nyaya izvo zviri kutungamirirwa nemukadzi wamakanika ndiye ari kufamba pamwe chete namunhu ane motokari iyi. Mushure mekuti munhu ane motokari iyi pane akaasirwa motokari pagedhi pane zvimwe zvakuitika kwaari kusvikira aenda ikoko nemukadzi wamakanika. Makanika ndiye ari kufungamirira nyaya iyi kuti mwana abudiswe uyezve nezviri kuitika ipapo uyezve imwe dzimwe nyaya. Musi wavhurwa garaji iyi pakatofira mumwe munhu webasa pagaraji apa mushandi akafane sei zuva radiko kutori munhu nomwe akadonha ipapo achibva afa. Saka izvo zvekufamba kwavari kuita vari kunze vane zviri kuitika but mubatsiri ari kuti ndinoda kutanga ndaita sei ndati mwana ari pano asi mwana mupenyu asi ndoda kuti auye pano ndabuditsa mwana uyu but mukadzi wamakanika ndiye akutungamirira mberi manje kuti ndiri kuda mwana wangu ngaabude nekuti wai iwo baba pachavo vakuita senge munhu ave murwere. Saka vari kungoti zvese ngazviite wakabvunzwa nekuti toita izvere toita izvere asi kaspana kakabviswa.
vakomana vakapiwa mari yavo vakomana vakapiwa mari yavo vashandi uyu manager ari kupi manager aripo zvake but gareji rakavharwa ka akangoda kungobata foni ndiye zvepano 11:30 ndo pafika nthawe pari manje baba isabel pfapfaidza ichimwe ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba idza wamukaseko obasanjo pamabvuku chimutoka bada kudizve wamukaseko mukoma wangu shanke anoshedzera kuti shankewo construction akabata chimuti kwanza handichisiyewo kunyangwe tiri mukati mekuvaka nashankewo kwanza munhu wese paari makanika anofanira kunge ane zvaakaisa munzeve achiteerera chimuti kwanzi ndo panotobatirwa manotsi ipapo achifamba nechimoto wamukaseko agogo everyday's friday tapiwa tapu singwedero chimuti wakabata sabhuku karamba wamukaseko hasuwe mambewo chimuti wakabata kuti hiti the muzimbabwe metepesere kwabulawa chenge masara matambozi sesidi apanda pamukada bhutu chimuti wakabata kuti wamukaseko joramu nepfenyiro mafumbisi wakabata chimuti wamukaseko chale chembe wakabata chimuti kwanzi nochiziva majusi pamuchaina karipa chimuti wakabata kuti kwanzi anichise paka mapindira papi atishaye pekupinda atishaye mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri vatikitiva tiri vasiyaiti tiri matikitivaoda pakuvamba kwedu tiri vasiyaiti tiri vatikitiva tiri masiyaiti tiri makomana pakuvamba kwedu tiri vasiyaiti tiri vatikitiva tiri masiyaiti tiri makomana pakuvamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva po rikiti vo paka chihota chefinendowa chekwa chihota chiri kuti tani ayaya mamukaseko babashero aleke bacheso mundisitsikirawo shoko rokuti mhoroi kune mukomana uyu anomboita dumbu uyu anombopfeka matirausi mahobe Jonas kasamba na Twitter ngoti muri sei ipapo mukoma KB kune murandakadzi ane 23 years kuberekwa anga achigara pamba pavatete kana achigara pamba pavatete murume wavatete ndiye baba mukuru vanogona kuti chimama changu tete hanzvadzi yababa kureva kuti aigara pamba pababa mukuru baba mukuru vaitotamba chiramu nani namainini kana chidi chiramu vanenge vachiti uri mudzimai wangu mukanyatsowirirana unogona kutoita mukadzi wepiri vakada kutevera chivanhu chedu kubva kumashure uko baba mukuru vakabva vabata mainini sekutaura kuita mukadzi uyu kuti vakandibata tisina kuwirirana vandibata vakahwina kubata kwavakandiita kureva kuti vakakunda ndokukwanisa kuita bonde namainini mainini vakabva vanyarara hapana vakaudza but vabatwa kudaro vakabva vaita pamuviri vaita pamuviri ndobva vadanana nomwe murume vadanana nomwe murume vachibva vamuudza kuti sha inini wandida but ndiri pamuviri asi pamuviri pangu ndakabatwa nababa mukuru pamba pano pandinogara ndo muridzi wenhumbu zvikanzi kudine mufesi ndongokuda wakadaro bwana iwe rudo runenge rwapisa unenge wapinda nemapapu nemwoyo nemakumbo tupirenze nevhudzi yes zvese zvako inside apinda kudaro ndobva ati baba mukuru ona ini ndakazvitakura but ndawana murume svikanzi no problem kana murume uyu atenda mainini zvaizondiomerawo saka ndakuenda kupi kumurume wangu but ngatiwirirane baba mukuru ndime munofanira kuchengeta nhumbu ishi kubva kupreparation nemwana wenyu svikanzi baba mukuru ndazvibvuma mainini no problem atiya vatete vakaziva here mamiriro enyaya iyi atete vasi kuziva chinhu apa mukadzi uyu achibva aenda kumurume wake aenda kumurume wake nyaya iyi yakatanga ine 3 months iko zvino zvinhumbu yapa 7 months bhazi rakura ka bhazi rakura rakutofambika rakuda kupeuka dzekwa baba nyasha team spirit rakura manje mukadzi uyu pakuitwa preparation murume akati makawirirana ndozviziva
chandi chinonzwa kuti preparation haufa murume uyu nemukadzi uyu avo murodi amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde jekesa musutu yekumagunde kufamba uko vakatanga kwa Banguru vanoziva mateurano kuti Banguru tauya tavinga chi preparation mimba yakura baba Isabel ndimainini ndimainini pavakatizira kumufesi uyu akavapfimba akati inini ndine pamuviri paBankuru ichokwadi mufesi uyu akabvisa here rora mufesi uyu kunozvo haana atobvisa izvizvo ndezvamanje manje patakutopinda ma7-8 months vachigarisana hapana mari yabvisa asi ati ndinokuda wakadaro akatozoenda atoudza murume kuti ndine pamuviri paBankuru saka ndinokuda wakadaro ukapona mimba iyoyo tichaita mwana wedu asi munhu ari kunzeko pa ndiani ndivatete asi kuziva chinhu vaenda ikoko vaenda vanosvika vanodana Bankuru murume anopa nguva mukadzi wake kuti ataure nani naBankuru ndere sei ndauya ndavinga mari iyai yepreparation wona iyi dumbu paravi Bankuru anodzamaini kuti kana uchida ningi preparation kubva kwandiri mwana ndiye wangu tutanga taita bonde tese so mukadzi nokuvimbika kokuti ndakatorwa nemurume aruzati ndiri pamuviri ndofanira kuudza murume wake kuti no ndozvatafambira zvibati Banguru ndizvavataura murume achibva ati kana zvakadaro hazviite handisi kurwadziwa kuti iwewo wakamboita bonde naBamukuru nokuti manga usati wadanana neni kubva zvendaziva hazvichaitezve uyezve makawirirana 1 kuti vachachengeta mwana vachatenga preparation kana zvakadaro hande yedu tonoona zvokuita sei zvokuita so munhu akuchema ndimainini mainoti nyaya ndiri kuiziva nyaya ndira kuudza tete nyaya yamadzangu asati dzakuziva zvatakawirana naBamukuru hazviseri izvo pasvika nyaya apa ndo vanofanira kuchengeta mwana wavo nemimba yavo ndofanira kuita sei ndoudza here vatete mainini ndovaunza nyaya izvozvo vakatetekera zvakati kana mana undipinza live nditaure ndotaura pachihota apa mufesi paakaenda nemudzimai wake kuna Bamukuru vachisvika vachida preparation Bamukuru vachitaura mashoko aya kuna mainini vachidzoka vachiudzaka mashoko aya kumurume zvikanzi hande mkazi wangu aiwa handi mkazi wangu but iniwo mukoma KB kumufesi haufa iye mufesi haufa ndiri mubhutsu ndiri mushangu dzemurume uyu ari kugara naamainini izvozvi uri bhutsu dzake ndiri mubhutsu uri kunzwa sei chero ndinopita nemoyo 19 minutes ende achisvika nguva iyoyo akatovaregera kuti chiyeno unitaura naBamukuru muripo 2 munzwisani mukadzi akatozodzoka nemashoko ari kutowapa futi nguva 0781373340 0781373340 kana 0781383340 0781383340 varidaka kupinda live pachimoti timbonzwa mashoko anotevera madjs angu Kanyemba naBhozho zvitori pachena kuti makanika uyu akajatajata aibvisirei hembe pakugadzira injini kunze kuchiri kutonhora hakusati kwakupisa zvokuti tingati pamwe aida fresh air pane urombwa huripo apo ndimutsiriwo kamuri yese yokwa 11 Daniel ndini Tafadzwa Daniel kudewedzo kwaRusape mungati kudini kuna mainini wepachihota apa vaunza nyaya vakateerera izvozvi Zimbabwe ngatibatsiranei mainini vari pataiti hatizivi zviri kufunga kamufesi uyu Germany Cynthia Masenda ari kuGermany paka pachihota wapindira Cynthia mainini ngavaudze tete Bamukuru ngavamiswe vakutoda chi uno mani selector no jinja yaBamukuru ndaitadza pamwe havana kutotangira ipapo vakatombomitisa mumwe pamba ipapo zvakutoda imi maCID echimuti dzikisai gejo yes Bamukuru rautotora wilo pulo mani selector
4 minutes to 12 ndopafika nthawe pale manje Kanyemba na Bhozho makanika uyu anoda shamu ndanyarara hangu ndinonzi mukoma Clyde ndiri kunoko kubhangeti munhu wese ane skiri rake notira makanika pagwero ndikaita chesiku ndiro waregerewa hedu makanika chawa noti chepagwero baba Isabel zviri kutoratidza zvoga kuti makanika uyu pano zvaakaita sei zvaakabata kufa kwevanhu even kukuvara kwemotikari dzaanenge agadzira kunyarara kwemotikari iri pagedhi yanga yapiwa kamunhu uyo kuwanikwa kwenyoka motikari kushakwa kwemwana imi right musikana uyo igiriva bamukuru ngavasungiswe vane hunhu hwakasunama murume wamainini ngaabvondore nyaya iyi ndinonzi Thomas Mateta ndiri kuCape Town South Africa baba Isabel so Zimbabwe yatonga yataura panyaya yekwachihota kuti musikana wakaregerera nyaya iyi inogona kukunesa mangwana natete putitsa ngaiputitswe chauya asi bamukuru ndo vakutozviputitsisa zvinhu zvavo ndo vakutozviputisisa zvinhu zvavo mainini vanokwanisa kubatika here rege timbovati tira kuvabata idzai kuvabata tenzwe regai tiedze kuvabata kamainini tingotaura navo 2 minutes seta paka chimuti kunani kuna Rachel Majoko Chauke alright mainini ngavaudze akanzi mainini avo ngavaudze vabereki vavo nyaya iyo igadziriswe kuchiri kweru ndinonzi maikesikariye pakapiripiri okay rega tinzwe zvakareka kuti vanoti kudini KB na Bhozho mainini ngavaudze kune muridzi wenhumbu right ndini Mike Mwanza paEben Tours Motorspades ziko Chitungwiza hanzi kudi baba Isabel tavabata mainini vati vanokwanisa kupinda pamhepo okay vabatsirike right rega timbotaura navo makadiniko mainini makadiwo ndimi ka mune nyaya yatsudzurwa naBhozho Ngora iyo yekwachihota ichokwadi muchidimbu mungada kutaura mhuri yeZimbabwe zvakaitika muchidimbu ndongoti bamukuru vakandibata vandibata ndakaita pamuiri ndobva tawirira mazuva achachengeta but ndakazororwa ndarorwa murume wangu ndamuudza bamukuru ndakavaudza ndauda preparation vakati yamutore vatoyamutore ndobva vatinga tisare tese ndobva ndati hazvichaita ndaive ndakarorwa kana tingada hamusutoda mari yepreparation ndobva watobuda ndobva watoenda izvozvo ndikavafonera havachadaira foni ndivanyorera meseji havachapindura okay pavakataura mashoko aya yokuti kangatisangane imimi makaudza murume wenyu here murume wangu ndakamuudza akati kudini akangoti iwe kana warambo ndizvozvo but zvinhu zvekuti hazviite zvekuti bamukuru ainyatozoti iwewe ndindogara newe voti vada kuramba vachigara newe zvinozoita sei imimi pamakabatwa nabamukuru sei musina kuzvitaura mati pamakabatwa nabamukuru sei musina kutaurira hama neshamwari kusanganisira vatete kuti ndo zvaitika bamukuru pavakandibata ndakataura sisi wangu ndakavaudza but ndavaudza vakangoti ngatisiyane nazvo nyaya tikada kuiendesa kure inozoita inozonesa chero vana mama chavo vakangoti ndisezisi wako ati ngasiyane nazvo ngatingosiyane nazvo mobva tangosiyana nazvo ndobva tanyarara but nyaya yekunesa nyaya yekuti ini ndine mimba vachida kuchengeta mimba yacho right manga mune makore mangani pamakabatwa nabamukuru andikabatwa nabamukuru this year naApril mune makore mangani ndine 18 mune 18 years izvozvi saka muri kudaka kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei sei mhuri yeZimbabwe ndoitibatsiro kuti ndoita sei nabamukuru ava ndonavamhangarira here kana kuti ndezvemushonga kana kuti chii asi murume wenyu wamuri kugara naye akakurorai uyo ari kuti kudini nenyaya yese iyi mati murume wenyu wamuri kugara naye ari kuti kudini nenyaya yacho nyaya yacho iri kutonetsa nekuti bamukuru tange tawirira kuti vachachengeta mwana vakuzoramba ndakambenge nyaya ndakambomuvigira kuita secret pandakazongogramara ndamuudza kuti munhu ndaitinaizaya bamukuru iye akazvitambira akangozvitambiro hake semunhu anondida uku
aha akabvisa roora here murume uyu asati mumba muri kugara zvakanaka here panyaya yabamukuru iyi mumba tinotogara zvakanaka. okay so vateereri pataurwa nyaya iyi naBhoshongora vari kuti nyaya ngaibvondorwe, nyaya ngaiende kunosvika kwatete. Endai munoudza tete zvakaitika, imi munoti kudini? Zvitori raiti nyaya ikataurwa ikazikanwa nekuti ndochengeta sikireti yacho kupi kwandochengeta. Zvitori raiti izvozvo kana kuenda kwamambo kana zvitoita. Alright. Bamukuru ava vane zviwanikwa here, vane zvinhu here zvokuti vanokwanisa kakuchengeta mwana? Vatori nemari dzotenga mabhaiki 10 vatori nemabhaiki maini. Mabhaiki mpurudhuti motorbike? Mari yokuchengeta mwana vanotoiwana. Okay. Kana bamukuru vakatsika madziro, murume wamunai pari zvino ari kuti iye anokwanisa here kuchengeta mwana uyu? Akati anokwanisa. Okay. Aiwa, tinotenda. Kana mati mimi masununguka mazvipira kakuenda kakunosvitsa nyaya iyi kuna vatete, muri kutarisira kuenda rini? Tinotongona baba. Ndikangona mari ndoenda. Okay, asi vatete havasikwa muri kugara ikoko? Aiwa, tinotenda. Tichazonzwa kuti nyaya yacho inenge yafamba sei, asi vateereri vati makakanganisa kusaudza vatete pakaitika zvinhu izvi, nokuti mangwana munotadzaka kuzotarisana naatete zvakare. Ichokwadi. Aiwa, katinotenda. Tinovimba kuti nyaya yacho ichafamba mune zvakanaka, handitika? Tinotenda. Maita basa, baba Isabel. Mamunzwa uyu. Mainini vataura. Pachaita hozho vya. Tichimirira karasho regai tingonzwa kamuteereri wakumalizira ari pantedo 0781373340 kana 0781383340. Tingobva kantetekeri wakumalizira. Halo paNational FM. Halo kanyamba Bonzo. Zviri sei? Tizvozvo ndikana singakanganisi musikana anenge ataura kuti papa ndikabatwa ndakataura waniswa kadaro nyaya yacho. Akataura kuna sisi vacho nekuna amai havana kuudza tete. Wakaita zvemumba mavo chete. Yes. Wona wagwatika. Sorry Gweja. Musikana ati ndakaudza chi sisi vangu na mama. Vakati nyarara nokuti inozotinetsa chi mangwana paukama. Haana kunoudza vatete. Ehe, haana kunoudza vatete atiya. Vatirete ndio muridzi webhendi. Ndio muridzi webhendi ka. Ndi aleke. Zvese ndi aleke vachese zvinobhadharwa zvese zvinoenda. Vashero masikana sei. Boss Kashangura. Boss Kashangura na Boss Madishi vakachibata chimuti pashamba. Akachibata kuti zvi. Pataurwa nemukomana ndapanzisa. Tete na musikana wena banguruka. Zviri pachena kuti vaiwirirana. Ndokusaka vakachengeta nyaya iyi kubva pakutanga kusvika pakutoudzana kuti chachengeta mimba. Chashata nhasi chete kuti mumwe haachadi kubhadhara mimba asi ari kuti ada kuramba kuti achenderera mberi. Iye munhu amukadzi wemunhu. Icho chamakanika ma1 ndinonzi Julius Hozo, ndiri kunoko kuguruveta. Ani ditaona ari kuAmerica. Kanyemba nasekuru Bhozho bamukuru vari kujairira avo vari kuziva kuti amainini vave mukadzi wemunhu asi vari kudaka kudzokorora. Kudzokorora futi. Amainini ngavataure, ngavaudze tete nehama dzavo kuti nyaya iite sei ibude pachena. Ndinonzi Dani ditaona ndiri kuAmerica. Ndichokwadi bamukuru vakutokanganisa zvino. Ndizvozvo. Zvavo zvanga zvamboita kaprivate kaukanganisa. Vakutokanganisa ndokuramba kubakurambe kuchingobiwa unobatwa. Maita basa Zimbabwe. Ndabvunza kuti Zimbabwe ine 10 maprovince. Koma districts ine mangani? As of the 2023 delimitation report, 2023 delimitation report inoratidza kuti 64 madistricts ndiwo arimoka munyika yeZimbabwe. Pane vanga vagona ka kuti 64 madistricts ndiwo arimoka munyika yeZimbabwe. 10 maprovince, 64 madistricts. Yes, muri kuziva kuti nezuro Zimbabwe Football Association ZIFA yakaanvela macoaches ema national teams.
mukomana mamhanyirwo ari kuitwa chinhu chacho. Tinotenda kabasa rakanaka riri kubatwa kana zifa president Nqobile Magwizi. Aiwa kaJob Weldon ngazvirape zvakadaro. Bzirawanda rambani kamura titekera tiri kubwera kana sports check tsopanopa. Cholocho chiri kuti kudini chokwadi muri yeZimbabwe rekandire vane chitiso pana baba vane muri yavo vakabereka vana vanokwenda kuita iwo vatanhatu 6 vanhu vandiri kutaura ava pane 3 vakomana pane 3 vasikana mimba dzakatakurwa inhatu kureva kuti vakangoita katatu vachibva ita vanasikana vanakomana vavo kureva kuti vanasikana vanakomana kureva kuti mimba nhatu dzanga dziri dzematwins ende dzaingobuditsa mukomana musikana dzimwe dzikabuditsa mukomana pane imwe yakatobuditsa vasikana chete imwe yakabuditsa vakomana chete kwozoita ikabuditsa mukomana nemusikana makorokoto right mafirst born mukoma KB kutaura kuno kwatiri kuita izvezvi first born mafirst born awo mukomana nemusikana vakabuda dumbu rimwe chete vanhu vandiri kutaura ava vane ma 32 years dzekuberekwa vakura ndo vakuru ndo mafirst born vane 32 years vanhu ava mukomana ahana kuroora ahana mwana musikana ahana kuroorwa ane mwana mafirst born chimwana ichi chimwana komana chane 7 years kureva kuti mwana uyu ane 7 years avepo asi mukomana asati aroora ahana mwana musikana asati aroorwa ane mwana izvezvi mukoma KB ndopazobuda nyaya mushure mumumwe mukomana uyu ave nemunhu waari kuti akufambidzana naye asi zvatofambirwa natete kuti hai mani chii wakura iwewe vakutofambidzana vachichinjana mashoko vachimboenda musikana achimboya kumba achimboenda kwatete musikana wemukomana wemutwini uyu abata foni dhuma nemeseji iri kubva kunani kune munhu anoratidza kuti uyu musikana wake uyu ndokuita tsvakurudzo wanike meseji iyi iri kubva kumutwini wake sisi wake ari kutaura nezvemwana kuti kudini iwewo kana uchimirira kuti inini ndikaenda kwenda notsvaga ndinduka ndinobatsira mwana saka iwewe uri baba papi imeseji musikana pakaona nyaya inobvunza murume ndikutora meseji iyi ndibva noudza amai vake audza amai vake zvikanzi mira ausati waenda kumba kwomukomana kaiwe ausati waroorwa tsvaga unoenda kwatete kwauchiri kutambire kwezvino zvinde kwatete ende unopa tete meseji iyi ndobva nopa tete meseji wona itete meseji iyi ndokuzvitsvaka mukoma KB so vanavo vaitombopota vachiuya kwatete vari vese kuti handinoona tete vari mukomana chi nemusikana ari matwins vachinoona tete vese vachiti kana vakaenda kwatete vanonorara ikoko mukomana opiwa imba yake musikana opiwa imba yake asi mwana akatozotaura rimwe zuva kutoti tete pandinorara nawo inini usiku anombobuda chikonzero pamba apa patete apa pane vanasikana asi hapana vanakomana kureva kuti mwanakomana ndiaipiwa imba yakachirara ega mwanasikana aipiwa imba ine vamwanasikana achinorama nevanasikana saka mwanasikana aizobuda mumba make achienda kune mutwini wake chazobuda chokwadi titi wabvunza zvikanzi chokwadi ndo zviripo eneni kuti ndisaroroorwa ari kundirambidza kuroorwa ndiye ari kuti ukaroorwa iwe ndikutevera ikoko ndichakubaya nebanga usaende kusvika yazobuda nyaya manje kuti vanakomana nevanasikana ava matwins ava ndova ndimwana ari pamba ari kunzi akametiswa musikana yabuda nyaya iyi mukomana mwanakomana akabuda chibhengenenge ndokugarisa veukama pasi zvikanzi right nyaya iyi yabuda ndiye chokwadi akaisa demo apa pasaidi apa nyaya iyi yabuda ndiyechokwadi yechokwadi pataenda kumba kwatete mwana uyu takamusikira kumba kwatete pataenda kumba kwatete ndokwatikaitira zvinhu izvi ndakasangana nehanzvadzisikana ndokwandaisa pese pamaiziva kuti enda kwatete mwana uyu ndimaiti paimba kunyange baisa zviziva but ndokwatakaitira mwana wenyu but kubva pala patakagara panapa patakaungana dare rinori kungonzwa anotaura nyaya iyi aisimudza demo mudenga kuti muri kuriona here inini handabasa neupenyu ini ndichipedza kuuraya munhu ndobva ndazviuraya munhu wese
ndakutosumuka izvi zvapasina dare munhu usisimuka wende kwauri kuenda munyarara vanhu vakasimuka hapana achati hapana bufu achati bufu hapana achataura hapana nezvenyaya achitaura iyi nezvenyaya izvi ndikangobvibva basi kuti zvabuda panani kana kuti ukatirwa manyepo yekunzi ndiwataura nyaya iyi uri kuchiona izvi mumusoro vanhu vachibva toparara vamwe veukama manje vari kuti izvo hazvina zvazvakaipa here pakukanganisa rudzi hazvina zvazvinokonzeresa here munzvimbo zvikatangira patere nokuti kutaura kwaita nyaya iyi kumba kwena tete kwakaitirwa nyaya iyi iriko vana vavo vari kutoiziva ndo vakatozova tete kuti ichokwadi kuti vaibuda mumbomo takatovaona chinopinda mumba mune hanzvadzi yavo kureva kuti nyaya iyi ichabuda but apiwa muenzaniso wedemo tisu kumba kwedu veukama asi kumba kwemukwashoko kwakakachidorara kwakanyutira mhuri yake uko nyaya iriko ichataka kubuda iriko ikoko zvikabuda tinongonzi isusu veukama tisete nyaya uchimini takatoresana nedemo izvizvi tete kumba kwemukwasha kwamuri kutaura kwaienda matwins aya vachimboshanyira tete vaine mhosva here nhai baba isabheo tete havana mhosva ende tete kuuya nenyaya iyi vachiisa kune veukama varida kuzivisa kuti ndo zviri kuitika nekuti mangwana munotadza kuziva kuti mwana uyu ndiwekupi ndakuzivisai uye achibva hana kuramba zvikanzi hongu ndazvibvuma ichokwadi but imi muri kumhanya kuudza vanhu zivai kuti ndimai ndipa imba pandaiuya kumba kwenyu tichirara paya ndokwandakaitira mwana uyu saka hongu ndazvibvuma but kubva nhasi pana pashi angu andida kunzwa ndiyataura nyaya iyi demo so veukama vese akabombisa demo saka ivo veukama vari kuti izvo mwana uyu akaitirwa kumba kwatete kumba kwatete kakwa kumba kwehanzvadzi yababa vana vekwasha kumba kwemukwasha vana vevakwasha vetoziva nyaya iyi ndivo vamwe vakatodza titiri kuti paiuya vanhu vachirarava tete muningira wenyaya tobuda mumba muno usiku asi takuti mamuna chitopinda mumba munani mune nzvadzi yake si vanhu vaya vese neukama taisaziva kuti ndo zviri kuitika saka ichagona kutangira kubuda ikoko ichiuya kuvanhu yotanga kutaurwa iye anenge achiti veukama ndovaita sei ndo vaitaurwa apa vakavimbisa chii demo hatisi kuti achazofungirwa ndiani akatemwa nedemo nyaya icho isiya iripo papa here pademo riri mudenga saka aunza nyaya yekucholocho ndiani veukama vari kuti takasumudzirwa demo izvezvi demo rakasumuka harisati taziva pari kunanga but rakananga chi hama kwanza zvikangobuda ihama but nyaya iyi haisi yedu tega yakatotangira kumbe kuvana vevakwasha uku iri kuzivikana ko ikatangira ikoko yakuuya achatemwa mitambo ya 2026 zifa muno mutapa challenge cup round of 16 men's fixtures iramira tani iri kubvinwa ka weekend ya 28 kuenda kapata ka 30 august pamwepo kangezi platinum stars ichabvina na Herenchos college FC platinum versus Black Rock, Chile FC versus Bulawayo Chiefs, Jordan FC ichabvina kana na Hard Rock, kuzatika FC Hunters versus Wange. Mutambo wa dege chikupaika live pachimuti. Triangle United versus Blanket Mine, Caps United versus Manika Diamonds, Scotland FC ichabvina ka na Mozi under 19. Ndio kama fixtures ya 2026 zifa muno mutapa challenge cup round of 16 men's fixtures. Zimbabwe Football Association zifa dzuro irakwanisa kakupenengura na kudziwisa kama madzina ya macoaches manyowani ya national teams. Ramoni Katala ndiye ka coach nyowani wa ma Warriors achithandiziwa kana Maki Sanchez pabodzi kana Vincente Girona Izquierdo pabodzi kana Texua Kachiragwe, kuzati ka Stella Gotawa ndiye ka wapasowa ka ganyu rakutsogorera kama Mighty Warriors achithandiziwa ka na Arthur Gorejena. Nezuro Zimbabwe Football Association zifa yaka anvela kama coach matsva ema national teams. Ramon Kantala ndiye ka coach mutsva wema Warriors achibatsirwa kana Mark Sanchez na Vicente Girona Izquierdo pamwechete kana Texua Kachiragwe, kuzoti ka Stella Gotawa ndiye ka apiwa basa rokuraidzisa kama Mighty Warriors achibatsirwa kana Arthur Gorejena. Regai katione kuti basa racho richafamba sei kubudikidza ka nemacoach matsva aziviswa uye apiwa ka basa rokurairidza ka ma national teams munyika yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe chandakabata chandiri kumanya nacho muri yeZimbabwe ndichakuvigirai zvangu chekumhondoro kunonzi kwakadhani chemwana komana akaroora ane musha wake ndokuita mukadzi wake rugara kumba kwake, baba vake namai vake vanogara kumba kwavo. Asi pane umwe mwana akazosvika pamba ndokuona mai vachigeza vari muchinjauze, mwana komana akagara ari mumashita nyaya mai vachigeza. Mwana komana anga ari muchinjauze manga muchigeza amai akura sei akatogara atori nemhuri yake nemukadzi nevana vaviri anogara kumba kwake ndokubva aenda kuna amai
amai vachigeza mumba uri muchinjauzi. Iye akatogara pasi akachitotaura namai vachitoita nyaya. Amai vachigeza vakashama. Mwana mwe ndokumhanya ndokusvika kuti amai uri kugeza ndokudongorera ndokumhanya kuenda ku next door. Kwakaita vanhu 7 vachimhanya vachidongorera. Vanhu vaisatirimuka vaisavhunduka vakatozovhunduka mushure pekuti vatoshedza mwana kuri kuti tarisei mwana zviri kuitika umwe. Zvinorevei izvi? Amai vanogeza mwana akagara muchinjauzi. Akatogara kutora muchigubhu chabviswa mvura ndochakakagara achiita nyaya naamai vachitotaura nyaya nenyaya kuti mukadzi wake ane kwaakaenda asi kwaakaenda kunoshandirwa ari kunzi izvo akaenda aine foto rangu rakaonekwa riri kumuprofita ikoko. Ari kuudza amai vake nyaya kuti amai ndiya kuzokuudzai zvakaita mukadzi wangu inini ane kumuprofita kwaakaenda kunoshandirwa asi aenda kunoshandirwa munhu akaenda ikoko akamuona achisiya foto rangu ende shoko kuti foto rangu ndakasikwa ko ndo nyaya yaudza amai vake. Asi panguva yaudza amai vake mai vake vaitogeza iye akatogara amai vakageza vachigeza akabhara 4 agere pachigubhu. Ko akadi kumirira amai vapedze kugeza azoudza nyaya. Kuiwa amai vakamirira vakaregere kumirira kuti vapedze kugeza vazoudzwa nyaya nemwana. Saka amai ndo vakashedza mwana here kuti apinde muchinjauzi. Amene kuti akashedza kuti mwana ndiye akateverera vese zvavo vanofana kuita sei? 0713938538 imhondoro musakanganweka kuti mitambo yeCastle Premier Soccer League iri kuenderera kapatsogoro. Match day number 27 Saturday 22 August 2026 Mos FC ichabvina na ZPC Kariba Kungoni Stadium. FC Platinum versus Agama Kumandava. Simba Bora versus Scotland FC kuwadzanai. FC Hunters versus Hard Rock kurufaro. Bulawayo Chiefs versus Cape United kuloveve. Teo 1 versus Triangle United ku Ascot Stadium Sunday 23 August 2026. Manika Diamonds versus Ngesi Platinum Stars ku Sakuva. Highlanders versus Rangers College ku Babafield Stadium. Mtambo watichakupasanika live pa Chimuti pa National FM. Then Dynamos versus Chicken Inn ku Rufaro. Ma players vasuspend wasiri kukwanisaka kutamba pa mitambo ye match day number 27. Ndiwo kavanosanganisira kawe Rangers College anonzi Tinotenda Takarenda pamwechete kaneo Teo 1 anonzi Blessing Munkuli kuzoti kawe Teo 1 zvekare kanqomizita masuku. So Teo 1 ine tuka ma players asuspend asiri kukwanisaka kutamba match day number 27. Kubva ku ZPC Kariba kuna Colin Mleya kuzoti Junior Mayor we FC Hunters hasi kukwanisaka kutamba. Cape United ine tuma players anoti Kudzanai Chigwida pamwechete kana Dominic Njariwa havasi kukwanisaka kutamba pamutambo wachatamba kane Bulawayo Chiefs. Masoni Mushore we FC Platinum hasi kutamba. Then Iposo Highlanders ine 2 zvekare kama players vanoti Darlington Munkuli na Benjamin Adiogani havasi kukwanisaka kutamba pamitambo ka ye match day number 27. Motivational quote of the day Friday 21 August 2026. Nasi tiri kupemberera ka World Entrepreneurs Day pamwechete kane International Day of Remembrance and Tribute to the Victims of Terrorism. Nasi iri day number 233 of 2026 kwasara 132 days kuti gore rifike kumapeto gore ripere tiri mu week 34 of the year. Motivational quote of the day kana kuti mafarara videra chikungu tiri kumapasiwa kana coach Brian Ngosi ari kuti iye bziraitika kare bzinkoza bzira kukanganisa mazi bzilatalini kuti bzichaitika kutsogoro kupora kupfudza lini bziraitika mazi kuramba kwako kunyonganisirwa kakasesa na bzakumambuyo ndibzo bzirampeshinado bziraitika kare bzinkoza bzira kukanganisa mazi bziratalini kuti bzichaitika kutsogoro iko kupora kupfudza lini bziraitika kasi kuramba kwako kunyonganisirwa kakasesa na bzakumambuyo ndibzo bzirampeshinado. Your past may have left its marks but it does not get to decide your future. Healing is not about erasing what happened. It is about refusing to let it define who you become. Your past may have left its marks, but it does not get to decide your future. Healing is not about erasing what happened. It is about refusing to let it define who you become. Bziraitika kale bzinkoza bzira kukanganisa mazi bziratalini bzichaitika kutsogoro
iko kupora kumpfudza lini bziraitika kasi, kuramba kwako kunyonganisiriwa kasesa na bza kumambuyo ndibzo bzirampeshinado. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera ka kuna coach Brian Ngosi. 0781373340 kana 0781383340 paita munango pantedio baba Isabel. Alo chimuticho Makadiko senyamai Mai Jacob Kadzomba Pantoni Risi. Mai Jacob Kadzomba Muri sensei. tiri mushe muri seiko. Aiwa ndinofara chaizvo maini navo vakatadza. Nasi muri kupi? Ndiri ku Stony Ridge. Maini navo vakatadza vakanyararira chipa vakabata. Iko zvizvi anhumbu vari kuzotaura kwaita sei nekuti tetawa tafungoti vanhu ava vanozivana vari kuvanzei. Okay. Saka vakatadza vaifanira kutaura nyaya, hama dzese dzoziva nyaya iripo nekuti mangwana zvinozonetsa vanonzi vainyararira ichi vaizivana vanhu ava. Zvaita izvi pazvasvika apa maini anofanira kuita sei? Maini vanofanirwa kuenda kuhama dzavo voudza hama dzavo nyaya iyi yobuda pachena tete voziviswa vozviziva. Ngachibhondoke Nekuti pari kutoda kuitwa mwana kapa tete vachazoti mainyararirei nguva yese munozivana. Murume uyo sando dzake ndamutya oi. Wabatya ndeupi apa? Yekungomuda akandaro nebo. Hazvisi nyore. Hazvisi nyore ndamutya. Aiwa tinotenda, ingoti turu vaviri vatatu. Ndakutanga kumutsa vateereri vese vechimuti, madzimbare ose, neshamwari yangu anonzi maitadiwa nyaya pamashedhapu, nababa Jacob Kadzomba ari kumarondera uko. Ndomutsa mhuri yese kwachibira kwamukambi kusanganisira Gwenja namainosta. Regai ndichiridza puti ndaida kudziridza ndiri mugomo kumarondera foni yangu ayaita. Alright, tsudzurai. Rikiti. Madyei for breakfast. Ndikutoda kubika machips izvozvi. Hamsati vadya. Handisati ndadya. Tazwa mweya uchimbopera mbichana. Wangosvika kutapudzira mbichana. Rikiti bu. Hello. Irisei varume vanonhuvirira. Zviri kufamba here? Varume ka. Ndamunhu mukuru inini. Yes. Hamaini nawo ndichinyatsotera mutauro wanga achita maini nawo. Vane mumwe mavari kuresa. Okay. Hamaini nawo ngavataure shokwadi. Bhozi chinoitika munoona kuti chiteeteka. Musikana akamitiswa ka. Musikana asati nhau yake asati asisa kuna vabereki chachayo. Munhu anotanga kuziva munhu amitisa nditete. Atitika. Tete ndiwanogona kutozofambisa nawo yekuti mwana wenyu ataura nhau yake yakadai sei. Ane mukomana ari kuti akazvitakura but ane mukomana akaita sei akamumitisa. Saka ipapo panhau yavari kutaura tete musikana uyo anofanira kunge anga achitodanana nabamukurawo. Zviri zvokuti akabatwa anogona kunge ari kutonyeka musikana. Okay. Wozoita pane paataura achiti anzi sisi chichi akavaudza anogona kunge sisi wacho hapana chaakutomboziva kana nevabereki vacho. Hozi panhau dzakafanana neidzodzo kazhinji kacho dei sisi wacho akatozivana nevabereki vacho akatoziva kana tete ovhasi wacho dei vanga akatoziva muridzi womurume panhau iyi. Saka pane matauro akuita ndichitera nyaya yake mune makunzvenga pane kuti iye zvaanofanira kunge achitoita dai anga atobuda pachena kana aida kubatsira nemhuri weZimbabwe kana wemutemo wakateerera ndovanezvinto vachizomubata kuti unofamba so kana munhu airamba achiita sei achiti haasida kutenga precaution pane kuti iye akanzvenga anozobatsirika sei mani. Okay. Zvaita izvi anofanira kuita sei musikana mamunzwa achitaura? Kana zviri zvechokwadi kana zviri zvokunyepa zvaataura anofanira kuita sei? Kazhinji kana iye bamukuru wacho kana vachitoramba kutotengera musikana weprecaution vachiziva kuti iye wakabvuma wachiti ndiye muridzi uyu iye musikana akutofanira kunge
kana sinange audza tete akutofana kundononoipira nyaya yake kuna tete kuti tete zvakaitika ndezvekudai so but murume nyanga akati achachengeta nhumbu kunonoka kutouya nhau yakafanana neiyoyi takutongotiwo tete ndakutongotiwo kutoya kwandaitoita ndekuti murume nyanga akutojamuka kuti chi nhumbu handizida kuitengera puripashene but zviri zvino ngatakawirana saka tete nhau yacho iripo yakadai so yakamira yakadai so tete ndowakutofana kutoziva tete then ndiwo akutotanga kutogarisana pasi nemurume wavo kuti iwe mhosva wakapara takutoita kuti mumba medu takutobvisa mari kuti tumwana wedu titomutengera chi atengerwe preparation mwana anofanira kunge achitochengetiwa through tete wachitoziviwa kuti murume wangu ari kuchengeta mwana wake akamuitisa nemuzukuru wangu ya pakaipa aiwa tinotenda orit kanyemba muve neweekend yakanaka muzotorerawo basa pamuri kuenda papana its okay ingosvikurese vaviri vatatu ndoda kutanga ndichingoti happy birthday kune mudzimai wangu wakwanisa 21 years nhasi torora tochidikika ezoto komagweja nageto sune rebecca foster mainosta addington mpwanya nevagari vese vakamajor brown fane mafuta mea slice netimu rese rakateerera ndokudai nevai wese vakangomaka rington chingoma mese ndokudai mwari akwedzere makore ekurarama maitakazi tinotenda Manuel Langton Chingoma tinotenda Zimbabwe nekuteerera kwenyu tosangana kamangwana kumuzarabani yes vachadaka kuti bata baba Isabel munobatika sei aiwa vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa itai mutema shamba muto bowera po rikiti bvu ninchemero kaipika nyimba ponzo na Boshongora Washington Marimira tigumane nkati mabzirangwa bzirongwa musare bwino regai kapari zvino tikusiyeka na Rachel Majoko chaupe